Sabhuku aripo. Ndataura pamberi pedare. Ichokwadi. Ndikumbira Mwari wandibatsire. Saiwo kurenji sabhuku sindaroko. Ndataura pamberi pedare. Ichokwadi. Ndikumbira Mwari wandibatsire. Vamuzanina makaedza ndaramo Nyandoro maringe nepanzvimbo pamugere pamuri kuita basa renyu. Saka dara kushedzai nemisabhuku kuti mutsanangure nyaya kuti makapawana sei. Nyaya yangu yakamira iso. Ndakatengawo mine kuMinistry of Mines. Tobva ndagadzirisa mapepers ose anodiwa. Paakapera ndakatonda kuenda nzvimbo ine waridzi. Tobva ndasvika munzvimbo ndikaponesawo kuti ndingaonawo here sabhuku ndikurukure nawo maererano nenzvimbo yandatengeserwawo neMinistry of Mines. Saka sabhuku akazondiunganidzira vanhu vemunharaunda ndobva takukurukura ndichivaonesawo kuti ini ndakatengeserwawo nzvimbo iyi kuti ndiite mining. Saka padare ipapo pakaitawo hapo makakatanwa vanhu vachiti wandide munzvimbo ndofanira kubva ndofanira kuenda. Saka ndakazoita chikumbiro ndikati sabhuku ndokumbirawo kuti mundisvitsewo kuna mambo. Saka zvakaitika ndakaratidzwawo vamwe mambo vandakunzwa nhasi kunzi handiwo mambo. Saka ndaenda kuna mambo iwawo vakandibvisisa mbudzi 2 ne150. Ndobva ndavapa mapepa vakati mapepa ako akachena hapana chinokurambidza kuti uende unoita zvemaini zvako because mapepa ako ese unawo. Saka ndobva ndakaenda bva ndatanga kuita maini yangu. Ndo mamiriro akaita nyaya yangu. Zvaari kutaura ndezvechokwadi. Akauya mumusha akazotaura nemusha, musha ukati kwete hatikwanise kuti tigone dai kukutambira. Mukunge tadza kuwirirana ndakataurira kansela vachibva vati tende kucancel Beatrice kureva kuti maini yake iri pakati pemuganhu wedu wevillage 10 nevillage 5. Saka ndakataurira sabhuku wevillage 10 tikati tiri kudiwa kuBeatrice. Tikasimuka ini navhaisi wangu sabhuku woku10 navhaisi wake tikaenda kuBeatrice. Taenda kuBeatrice takasogara dare necouncil. CEO vekuBeatrice vakati hatisati taona mapepa ake, inini dzokerai kumba. Kana madzokera kumba, kana tichinge taona mapepa ake tichadzoka kuvillage. Saka isu takadzokera kumba tibva takonogara. Village ndakaseitaurira ndo zvakanga zvataurwa na CEO. After 3 days takatoona pamaini paakushanda. Saka takatadza kuziva kuti ndezvipi. Kugara kwese kwavanga vachingoita ipapapa vakanga vachingomaina isisi tatopererwa. Saka pamakazouya shoko rakapera paseri ndo patakapinza nyaya yedu nekuti yakanga isina kutijekera nekuti munhu takanga tisikamuzivi. Shoko rakapera paseri iroro ndo paakataurwa nauye kunzi apiwe samoni. Handizivi kuti samoni rakanyorwa here. Ini ndafamba ndaenda kumba ndo paakabva andifonera vamuzanina vachiti imimi makandiudza sabhuku makandipa chifa asiriye saka muri musungu. Ndikati nini wandakakupai ndiyeye makange matenderwa nani kuti muenda. Akati nekuti manhara kwawakaita ukufa wakuenda kujeri. Ini ndebva ndanyarara nyaya iyoyo asi musha ndakaitaurira nyaya iyi.
ndibva ndaenda hangu kuHarare, ndibva ndafonerwa neve anti-corruption vachinditaurira the same thing vachiti uri musungwa wakadya mari nempudzi dzavamuzanenhamo. Ndavafonera vamuzanenhamo muri kuti zvakanzi ehe uri musungwa nekuti munhu wawakandipa iwe haasi mambo. Saka ndakasoripota kuno ndakabva ndatovataurira ndakati inini ndakuenda kwamambo so ndakapera paseni Saturday yakapera iyo ndakange ndiri muno ndauya zotaura nyaya iyoyo. Saka ndizvozvo chete mambo. Imimi matadza kurirana semusha makazomuendesa kwa muri kuti mambo wenyu sei? Pandakati iye akanditi kana imimi mati imimi hamusi kuda ndiratidzei kwamambo ndinotaura namambo nakansela. Ndakatoramba kumupa nhamba dzakansela dzamambo akati inini ndipei ndinotaura namambo. Kukansel makazoenda sei? Iwe usina mpanhamba dzakansela? Kukansel handakumupa nhamba dzake. Ndati kukansel makazosvika seiko? Ini ndindakanoudza kansela kutizvo kune munhu ari kuuya ari kuti zvakati zvakati. Kansela mhinduro yake yakandipindura. Ndakanga ndakakumbira kuti kansela pane munhu ari kuti ari kuuya kuvhileji kuzotaura nyaya yake zvekuti. Kansela vakandipindura nyaya yekuti bhuku huu ndiwe here unondibhuka iwewe kuti izotisangane. Ndakati ehe ndinokubhukai nekuti kana makati imimi ndimunondiudza kuti kune munhu ari kuuya kopa tikaona munhu apondwa pavhileji pangu ndimwe here munondiudza kuti kune munhu apondwa pavhileji pako kana kuti ndinokuzivisai kuti kune munhu tauna chikadziko chakadai pano. Saka ndopa vakazondipa gwahedhe kuti ndiende kuBeatrice. Imini ndimaenda kuBeatrice? Nditakaenda kuBeatrice. Vashedzwa neBeatrice kunzi wekansel. Mapepa amama mboratidzwa ayaya akana maburitsa here kukansel kuBeatrice? haana kuaburitsa. Akatadza sei? Ndo angakatogona kuzvibairira. Aiwa, imimi ufunga kwenyu mutsatsabhuku mutungamiriso ramambo iwe unoti sei akatadza kuburitsa mapepa ake kukansel? Iye akati ndaakanganwa kuve nemapepa iwayo akanga ainawo nekuti musi wandakasangana naye hadzitonge nefungidziro. Ndiri kubvunzai mubvunzo wokuti sei asina kuburitsa mapepa yofunga kwenyu? Handina kuziva kuti sei asina. Tongodzoka kumashure wayo mapepa ayo akanga ainawo zvamamira tichiya. Ndati musi watakataura naye nyaya iyoyo tichimurambira mapepa akatipa makopi. Ndo makopi andakasoratidza so ndakapera tiri pamusasa paya. Makopi akanga ainawo andakatosara nawo ndikati mapepa aya ngatisare nawo. Iya ureva kuti anga aine maoriginal acho ndo anga ainawo asi haana kuya nawo kuBeatrice. Beatrice yakati chii? Beatrice yakatidzokerai kumba kana tichinge taona mapepa acho kuti akapasa tinodzoka kuvhileji. Imimi vhileji ndimunonyora tsamba yekuti mamupasisa. Kana musati manyora tsamba kana tisati tadzoka kwamuri kureva kuti asati tamupasisa. Saka zviro nanhasi mapepa anozoti ainesa. Handingazivi ndizvozvo noti mamanzi mimi muzodi tichazokushedzai kana tapasisa chii? Hongu ndo zvakataurwa mapepa ake ndizvo kababa. Zvapesana. Mapepa angu paBeatrice ndakaaburitsa ndikatofotokopirwa imomo muBeatrice Council ndikasiya makopi maoriginal ndikapuhwa ndikadzokera nawo. Iwo sabhuku wangu ndakatowapo futi mamwe makopi ndikati aya ndo mapepa angu sabhuku emaini yandakapera. Makawapera Beatrice kuhere kana kuti semusha musokutanga? Sabhuku ndakaita zokusangana nawo mutaundi kuHarare. Uzva ndakanga ndauya kunoku wenyaya mama utidzira kuHarare kuti kana achiti zvazvakaita mirai tira kutonzwisisa ipapa kwarira kwene komiti no atida kumonzwa aiyo kwarira kwene kusina komiti akandifonera murume uyu ndisikatomuzivi. Saka nenyaya yekuti ndakafonerwa nemunhu wandisingazivi ndakati ndiani inini ndakatya nekuti handisati ndambofonerwa nemunhu wandisingazivi. Ndakanomira pabhengi pakazara vanhu vari kuti pane queue akatosvika pabhengi ipa
ndopandakangoti ndopandiri chakaita kuti musumuke kuno kwimimi chinosangana naye kwarechi ndagara naye ndiri barari. Saka akaudzwa kunzi phone call yakati chi asvika phone call yeyi ichipinda pamuri chakaita kuti muzoita shungu yekuenda pabhengi unosangana naye. Akati vachigondo kureva kuti akabva andiziva nezita. Ndiani hamungandizive ndiri mwana wenyu. Ndinokukumbirai kuti izvo ndikuonei. Ndikati ndimani zvakanzi handigone kukutsanangurirai kana muchenge muri kure. Ndakakwira kuya pabhengi repaPSB. Ndopandakasoona kuti paine vanhu ndibva ndamire ipapo nokuti ndakashaya kuti ndiani. Right. Paakasvika right. Ane mapindura. Ndotsoka kumashure zvakare. Mangonzi imimi ndiri mwana wenyu zvandoda kutaura nemi asi nditaure pafoni yaitionane. Ndobva vangokwira amburuma imbotaurai. Saka wana wakafika kurapa Kara basi. Sabu. Mirai. Amzuri ma. Leila. Ndio kuti naye maitiwa aitwa. Sabu kune munhu wakaizina. Asipanye panoenderera sabu kumanje. Saka anoizwa. Ndinovakumbira kuti muvabvunze kuti Mirai sabu kumirai ka. Amatengeza vataurai. Konsolidari. Ndikuteerera naye. Uyo mai akasabuka. Kuona kwangu akagara pasi. Ndozvataurana. Vakadhirira vazviita sawa. Ndau vakati vapesana zvakavawira. Namura mashasha varuko. Mataita. Ndoda kuti pekutanga kana munhu achitsvaga maini. Aiwa kutanga mataura muzipo ipapo tichazoona kuti muzopataura kumberi. Apa pasati pasvika ipapo. Apa ndakwanisa kutaura because ndandoda kubvunza kuna sabu because nyaya yekungonzi ndanzwa afoni chiti. Aiwa ndati muri kuzviona sei? Ndokuti sabu vane mhosva yekuti vakatambira foni yavasingazivi. Ko dai mainokidnepwa ikoko imi munhu usingamuzivi. Amburuma dzokoreva mamhosira pai. vanhu havari vaisivana zvikazofonera nekutakura mafotokopi vanofanira kutaura pane katika hatoni nemhosva idare hatoti nemhaka ndizvo mudare tinge tichitangotiwo tingonzwa pfungwa dzevanhu ndizvoka nekuti vanhu vese avaka iva vanonge vazoteerera vanhu tisimudza vanana mhosva handitori makurukota edare atiri kungotsimudza ungogarako kumashure ndizvo saka tiso tiri kupai mhaka ndizvo guru ndorotaurai timonzwa mavandara andaitodzwa yekuti maybe maina akaita mashoko anotapira kuti baba vasvika vashamba mbeva yaiti first time ndimika mapurisa chaivo vakashandira nyika taurai pamusoro idari zviripo apa zviri kuratidza pachena kuti confidence dzababa sabhuku vachigondo dzekuenda kumunhu wavasingazivi hapana paungafonerwa nenhamba dzausinganyatsoziva wozvipozishina because ava vakaenda paposition havana kuzopedzisa havo kuti vakazosangana sei zvinoreva kuti sabhuku vakasvika pabhengi ndokuzoti lock state yangu nzvimbo yandiri chiuyai maina pakati unless kana maina akavati chienda unomira pakati tisangane ndombosiya ipapo hatisati takupai mukana wekutaura aiwa dare kuedza kungoonesana matambudziko aya kusangana navo vanhu vakawanda mazuva ese ndizvoka
but kokupedzisira kana akuzombanyuka manje especially neoperation yatinayo isusu ivava vachivava muri kuzovasvipira mhosva ivava vanenge vakauya vari mainvesta vazosvipirwa mhosva yoita yavo nekuti mambo anenge auya saka ite tida kungobata-bata makona timonzwana ndizvo here zvinotinge zvichiitika ndizvo here ndizvo ndofunga monza vanhu vataura munonge vanenge 6 or 7 ndizvo vangangota pfungwa dzakafanana imi michitaurai zvakaitika inini motaurisa nekuti ava ndovatobvunza vari kumashura ndovatongeni ndauya nemurume weministry of mine achindiratidza mapegs ndakaenda ndobva ndazodzoka because akanditi unofanira kudzokera unopinda muvillage unofanira kusvika kuwanhu wozoenda unoshanda kuwanhu iwe uchafanira kunozvininipisa wozvirereka nekuti unenge uchishandira kune vanhu. Saka inini ndakazodzoka musi wandakadzoka ndobva ndapinda muvillage ndakasvika pamba pawachigondo ndabvunza kuti wasabhu ndingaone papi pandakaratidzwa ndobva ndasvika zvikanzi nemudzimai wacho baba havasi pano baba vari kushanda vari kuHarare. Ndadzi vari kuHarare ndobva ndakakumbirawo nhamba ndipo chakazoita kuti ndiwafonere wachigondo kwete kuti taiziwana. Ndakawafonera ndikatsanangura nyaya yangu. Sabhu wangu ndaamwana wenyuwo ndauyewo munzvimbo menyu. Ndinokumbira tionane nekuti ndakapegerwa umaini mudunhu renyu. Ndokufonerana navachigondo zvavari kutaura patakazosangana patakasangana. Ndichiwaratidzawo mapepa angu andakapuhwa neministry of mine because ndakafotokopa. Pandawapo makopi ndikatichibatai matsamba angu aya. Ndo mafambiro azvakaita. mazono mamari maida umhanya kutaura imabva macheneswa ari mazvona chimomirai kumhanya kutaura mamira kutomhanya kutaura macheneswa kunzi aiwa ataura ega imusati mambozvidhifenda ndizvidai ndopate imwe nanyaya tinongotonga justice inokuisusu hatimbotonge pasaidi right. Ndine mubvunza ndombokubvunzai ndanga muchitsanangurira dare muchiti makatenga maini kuministry of mines ndizvo handizive kuti mukatsanangurira dare rekuti panotengeseka sei pekuti maini iri musango iri mudunhu raNyandoro ministry of mines yongoti bhadharai mari muti kutengesere yavo pamwe mataura nelanguage isiriyo nyatsotsanangurira tinzwisise pa. Alright, zvinoitika panyaya dzemamaini ndingangoti hurumende ine map inoratidza pose pane zvicherwa. Saka ndokwandakaenda ndikati ndiri kutsvagawo maini ndobva ndatengeserwa kusvika pakuratidzwa. Ndomafambiro azvakaita. Makatengeserwa neministry of mines? Alright, aipapo tombopasiya andika ndinomubvunzo zvakare. Ministry of mines inogokutengeserai sekunge makawirirana nevaridzi venzvimbo ndizvo zvinoitwa here kana kuti handizive zvangu? Ya ipapo kana neno handinyatsociziva kuti vanozvifambisa sei, asi ivo vanongoti mamainzi tinenge tiinawo. Ungokutengesera usezvo ndakangoirwa kansela tida kuti mutitsanangurire kuti kana uchiuya uinvesta mumusha protocol inotedzwa kusvika wazonziwa wazoburitsa vanhu mapepa eministry of mines vako zvinofambiswa sei? Kutaura kwawaita pekutanga kwokuti ministry of mines inenge ine database kuti apo pane maini but vanouya manje vauya vaona vanosonzi enda one munhu kutanga kuona vafanwa kuona kansela wavaona vosvika pavillage vowana village head necommittee of service kana kuti nemusha wese. After that vawirirana unouya futi kumuridzi wenyika
kana ichiti muridzi wenzvimbo ndimambo handiti ka vaita zvese vasati vambotanga maoperations pane zvinoda kuitwa ipapo vodzokera futi kukansel vonoona kuti vabhadhare here mari yavanonzi vabhadhare nekansel. Ministry of Mines inobhadharisa mari yayo, council inobhadharisa chi mari yayo. Ndinobvunza ipapo pamuri kuti inobhadharisa mari yayo ndiko kwamuri kunzi kutenga here kana kuita sei? Ilicense malicense Nditaurai continue. Malicense vaita zvese vasati vatombotanga chimwe chinhu zvavakataurwa nemukomana weMinistry of Mines uchiona varidzi venzvimbo wani sabhuku kana angawana mwena auya iwo waifanirwa kuti inini handisiri nyika ndakangonzwa kuti bati ndine mukuru wangu ufanirwa kuenda kuna mambo. Mambo wafuti zvakare woita zvaanoita pamugodhi Mimi menenge masiwera. kansela ndofanirwa Aiwa taurai protocol penyu mapasiyaka. kansela ndiwo vanova kwanzi kune mwenzi ari kuexplora mamainzi aya inofanirwa kunge ichitozviziva ende kansela wenzvimbo iyeyi anofanirwa kunge achizviziva. Wani ndiye anogona futi kutaura kuti mama uyai kuno handimuri kuona muone zviri pano. Sabhuku anogona futi kutaurira mama but zvese zvichienda kukansela nekuti uyu kana akumainawo kune mapercentage anodzokera plowback kunoenda kunyika kucommunity. Zvese izvo zvinoitwa kuburikidza nekansela ndio inovapa madestination kuitira kuti pasazoita sei pasazoita even kana munhu akutsvaga chikoro kana procedure imwe chete. Ndipindurei pekuti kutenga. Aiwa haana kutenga havana kutenga ameno kuti mungatsanangurire dare kuti kwamuri kuti kutenga ndikupi havatenge mai nekuti isusu tikambiti kutenga pamwe makatobirwa mari yakawanda kupfuura yamuti makabirwa saka toda kuti nditsanangurire kwamuri kuti makanotenga maini kuti makatenga zvekuita sei oro ilanguage iri kuti dare pamwe rizeze kuti maybe akatenga kuMinistry of Mines tinyatsotsanangurirai vane mafoni arurirayo tinokuripisa imbudzi dzedu munomu hatina muriwo umba. Haiwa ndinotenda hangu ndofunga sekutaura kwaita kansera wangu ini ndofunga ndangotadzawo zvangu kutaura kutenga imari yandakabhadhariswa kana waenda wekutsvaga sezvakaita kukansero andakatorana naSabhuku mari iri kutaurwa shuwa yekukansero ndakaenda ndikanoibhadhara sezvandakangoita futi kuMinistry of Mines. Saka ndakati kuMinistry of Mines ndakabhadhara mari dzawaidawo kukansero kwacho bvandaenda bvandowekera mari dzangu bvandabhadharawo mari dzangu bvandawapa mapepa angu. Kansela radzoka zvakare kana iwewe uchiziva kuti apa pane shiraini yangu ndopandokumbirira mvura ndisika inzvimbo yangu yomumusha mangu inoyera uyo obva nemapepa ake uyu ndizvo kati nekuti akabhadhara license kukansel kwenyu akabhadhara license kuMinistry of Mines anongosvika achiovaraida hei ndopepa manzi vanditaura mama kuti vasati vatomboita zvimwe zvinhu zvese after anofanira kuziva kuti mambo anoita kwete kuvazivisa ndoda kunzwa kuti anofanira kuziva kana ivo vaine mutemo vaine malicense yemaini pane pamwe paragraph unototaura kuona matraditional leaders zviripo ipapo zvinokuudza kuti unofanira kuona kuti nzvimbo iyi ine chishona inofanira kunge inacho ine chizezuru ine zvinoda kuitwa sei zvinoda kuitwa. Saka Ministry of Mines vakakutsanangurira here ipapo kana ndivangonyara? Ndakangobhadhara handina kutsanangurira asi ininiwo zvandakaita zveshuwa ndaitotsvaga mambo ndo nyaya dzandaida kuuya nadzo asi kwandakazoendeswawo kwacho naSabhuku ndo zvandakunzwa nhasi kuti aiwa zvawakaita handizvo. Saka ndikutofarawo kuti nhasi ndaratidzwa mambo wangu chaiwo chaiwo. Samhanya kumberi samhanye zvako kumberi ndizvoka samhanye kumberi akuti wewe toda kutsvaga pawakatadzirwa nepawakatadzawo ndizvo chokutanga ndizvoka nekuti inini zvechokwadi
panyaya yangu anondiziva kuti ndopa masabhuku mhosva dzisingati sokana imutsvagira mhosva akavanhu vazoramba ndomutsvagira mhosva sabhuku yebo sabhuku ndiye tsora mambo but mhosva yake zvake yaonekwa kuti hapana mhosva ubva muchenesi ndizvo iwo uri kubhesa nenyaya yekuti Ministry of Mines neCouncil ndobhesera winaro kuti Ministry of Mines isusu kuno tine protocol yatinoziva yatinoteedza uyezve toita chivanhu chatinoziva chatinoteedza kuti apa hapatobatwa apa panobatwa titori nenzvimbo dzatinodzionera mvura idzi but kuti unodzirima dzisingatoremike nekuti uchinzi kune varidzi veko ikoko chero uri mambo. Saka da kuti tsanangurire iwewe kuti iwewe wangouya musha huna kuwirirana nawo patorwa nyaya yecommunity watinoti community commission andika mambo anofanira kunge akuudza kuti apa mambo tomubvasiya bhozi wakafraud wakanzi paright iwo ndobva wangoita zvawakaita waitinozoita sei mangwana. Inini ndakatoperera nditoti ndiwo mambo wandiri kupa zvandiri kupa newachiita zvawaita. Saka mambo ndiye aipiwa community commission here. Aiwa pacommunity commission apa inini hangu semunhu ndofunga ndakatombotaura padare ratakambogara. Aiwa andiona uya ndimurambira kuti nyaya dzedare rekumashure ndidzido. Saka kuno kundokazopera patangopedzerana. Alright. Aiwa zvinoitwa kana paine zvakubuda. Aiwa. Wanga wakambowirirana kuti ine musha. Ndopatadzongodzoka pamusha pai. Woti nini musha wakanditaura ndagara pano kuti ayo mambo takawirirana kuti anozoripa 10%. Andika zvekuti makadzowirirana ndisati zvaita izvo zvazvisi mandiri izvozvo. Bozi makatowirirana makatogona vakamumera zviiti. Tsakuziva kuti iwewe ipapo waiti pachaitwa sei. Bozi patira kutsvaga ndepekuti washandisa chisimba here kana kuti unoshandisa chisimba. Hatina kuzotaura zvakasvika pakupera nekuti vanhu vakazenga vane maemotions ekuti waingoti hanzi ibvai kuna hati kudei. Iwewe ndobva wangogara nekuti une tsamba yeMinistry of Mines wakatengwa Ministry of Mines ndizvo. Aiwa ndopandakazokumbira kuti ndingaonawo sei mambo ndisvike kuna mambo because community kana iri kuti haisi kundida. Mambo ane tsamba yakakunyorera here wauri mambo yokuti tingatisusu iye nhasi amira pano akuti community iri apa iwe chienda pakati sekuramba kwaita vanhu uri wakangotorerwa mari? Pakangotorwa mari apanonyorwa tsamba. Ndiani mambo wakamuratidza mambo? Ndakamuratidza vajinya. Konzero ndichekuti aiwa unozvivirikidzira nyaya dzako nokuti tozokubvunza imwe mubvunzo ipapapo ndizvo wakamuratidza jinya handitika mambo ndakupindurira nhasi wazodzwa kuti jinya ari kupi waari kuti mambo ndatoskozvinzwawo pano kuti hanzi hasi mambo akatofaiwa atori nenyaya dzake. Mira chikonzero chako ndechekuti changadotaura ndanga ida kutaura kuti vaende ava vachiziva kuti ndiye aititungamirira asati apara mhosva dzinozoita kuti aregereswe basa. Nekuti nhasi vakabuda ava munomu vasina kuziva kuti anga achisenza anetenge achatotsvaga nepfuturo achiti wakanga wakandiradza mabasa. Aiwa utaura kusiriko atouya kudare munhu wautano zvake ndizvo munhu iye anga achisenza ari mambo oreti ishe nekuti mambo ndivava anga achisenza ari ishe anga achizivikanwa munomu. Ndakuti ndibva ndakuzivisai nhasi vari kuzviziva handiwanzwa vaitaura mashoko kuti akafaiwa mambo chiti akafaiwa kuchikoro naibaba pachigaro vari kuzviziva usa sabu saite maemotions perei munokurirwa mazvinzwa emotions munhu wenyu haana chakaipa chautaura nemunhu asi mubvunzo wandatozokubvunza ndewekuti pamakaburitsa mari anga asikweru ko pamakadzese nembudzi mamatu tadzoka munyaya yedu amuzane namo ndizvo imimi mumaonero atinoita munoratidza kuti mi hamuna kukoshesa community. Chikonzero chii? Makafunga kuti leadership inotangira kuMinistry of Mines, kuCouncil
mafunga kuti mambo. But I don't know kuti kwamakaenda kuMinistry of Mines uko makanzi ndo process here. Makanzi mchisvika panzvimbo pacho. Munoita sei? Mimi amusikazizive kutanga but ikoko munotobvunzwa munotoudzwa kaunzi ma stages amunotora aya. Amuna here kupiwa ma guidelines. Wozi isusu kuno kutaura chokwadi chinokosherwa necommunity kutodarika Ministry of Mines yamutaura. Pamusoro ava vaigona kuenda kuGaribatri. Vakaenda Sabo kundo community. Ndianodedza vanhu. Utano vanhu vanouya kemuna uya pano. Sabo vakavaita project yavo vatira ndomba vadedzi vasudza Sabo kumbasa majina. Vachodasa vakatenga kuti ini maone yangu ndizvo. Akuti vakatedza project. Vakasotanga vatanga na Sabo kumba vataiwa ini mambo wangu takapo kuno ndijina. Saka nyaya yake yakafira utungamiri hwamambo woro. Vaifana kuudza kuti vachema dzuka vaifana kudzoka community ndevava najina kuti aiwa iwo takutambira but mutemo unoti yadzoke mucommunity poza vaifana kutungamira musha kutungamira mambo vaifana kuudzwa zvekuita najina nevava aiyo haisiriyo nyaya yacho. Ini ndida kuvabvunza kuti vaona kuti community haina kufara bcause patukana nabva vachitukana. Handiti da kuti vandudze kuti uyo ari kuzviti ishe jinya chaakakusimbisai nacho kuti imi dzinotanga kuzonoti cherai apa chii. Wakataura wakati vanhu tichataura navo kuti mapepa ako akakwana unotenderwa kuti uite mining. Saka chirega kutya zvako chienda unoita basa rako wakasununguka. Mirai zvazvinoita hamuna zita rakanaka Mr. Tendai. Zvazvinoita makataurira dare zvakakwana musinga ndizvoka tinokubatsirai totodawo mainvesta mamainzi munyika yedu ndizvoka asi makataenda muri kuprotect ndakutona kunge sabhuku mamuprotecta futi pakukutanga. Ndiri kutaura chokwadi sekupika kwandaita pakutanga. Jinya uyu akanyatara mashoko ekuti chiye kuzvisimbisa akabva mimi neconfidence bozi kana musha wavava ukawo ini ndidzokere kundova ndatoudza zvimwe zvinhu zvinotapira kuti ndikoti aiwa ndiro bhuru racho. Wakatonyatosimbisa zvikanzi nezvi nyaya yako yese ndaona zvese zviri clear. Kana paina auya adaita kana violence unongondifonera mapurisa ndo basa rako. Asi kumashure kuri kuti imimi vanhu vemusha 6 ndizvoka vanhu vekutsunga ndizvo chamakamurambira wenyaya yemapepa here kuti anga asina kuchena iye ari kuramba achingowanda kuti akanikwa mujinya akazonora mapepa akachena akaishewa nyarara ndinoda kuedza kuonesa dare ndizvo nekuti ari kuti jinya akazoti mapepa akachena ndizvozvo ende hapo unomaina nyaya yanga iri yemapepa here yamainetsana naye kwete. Inini musi wandakatoonana naye wari wangu uchitaurira vanhu vachiti ndofunga ndo watakabvumirana ndakatomutaurira kuti mapepa ndaabata zvangu asi handitoziva zvaanoreva. Ndikamuudza kuti inini zvekare oita zvinzwa iwo kuti ane maemotions saka kuzuzvenyu zvakawanda muda zviprotecta muna mhosva tisangoti inini ndakati inini uri mutungamiriri chete womusha ukabvuma neni ndinobvuma musha ukaramba neni ndinoramba abvunze kuti ata zvinzwa kazhinji kacho zvandowanzoita inini kana pakuda kundiremera ndine munhu ane pfungwa dzirishapo ndongoti amburuma taurai anobva apaka mukalight ingotaurai amburuma ndona zvirikutaurwa na Tendai na maina maina haisi mhosva yake. Mhosva iri kubata sapu vakanoratidza mambo asiri mambo. Prokweshana yakahotserwa sapu vabvungana nemusha vochiyaura mambunyando mambunyando unoudza mavhileja zviko kuti vakwagwa heji vadziseva maini saka vakakubvira kuna jinya ndokuvazva ayo sabhuku ari right pakuti
inzwai maiti tipindurira pane pakanganiswa. Sabhuku aiziva kuti aive ari ziso ramambo ikoko ndijinya. Ndizvo. Pandoda kuti mupindure asumukai. Pandoda kuti mupindure imimi ndepekuti vakatadza kuwirirana nemusha. Sekureva kwaita kuti musha wanga kusawirirana navanhu ndizvo mapanzwa. Akazoenda kune ishe wati mambo. Mambo akazotaura mashoko ekuti ndichanoratidza mapepa ako zvese zvichi zviri right. Apa uko apa mapepa vari kuti akamaramba takangoti hatidi mamaina. Ndakuti mutaure ipapa kuti pfungwa dzake. Ndokuti mavillagers havana kuudzwa. Ungona munhu akupindura huru village mavo vasina kuziviswa. Saka ndosaka kuti ajinya wangu wakamira samambo ivo nasabhuku. Chitema chakaitika ipapo, chivi chakaitika ipapo ndechipi pfungwa kwako? Ai, avari tuwa. But village yaramba. Taura. Taura. Ava ndo vane chijarata chekubva pamashoko tichienda kufuwa. Ndaida kubvunza mukoma Tendai kuti ava vaipegeka airoverawo kudhiani mwainani Ndakauya neminister of mines. pasina kana musha akanga achiwitness. Panga Kuti pasi. makatungamidza kuti mari yangu ndiyo project. Aiwa handizvo. Ivo vanoti ndiwo mashandiro avo iri minister of mines. Aiwa imimi mukurasikeni. Makapindira musha unotsama. Kana unyengetedzeka unyengetedzeke. Taurai kuti imimi ndazoona inini mambo Jinya ndio vakandisimbisa. Ndizvo. Ipapo ndizvo. Siko mukuparingirira kukupa taura uya anokundwa. Imimi manzi ipapo kutika. Sabhuku amakatanga kuona makamba mamurasa. Aiwa ndinongo. Sabhuku mudiki. Aiwa ka. Sinzoeka nyama shisha. Sabhuku akatenda panya ageza maoko kati andiremera. Ndizvo. Chireka ndipe mambo ka. Sabhuku angausaverekwa ipapo. Munzo. Asi Sabhuku chatinomublame iye nhasi chandomuripitsira mupudzi mudairi rangu ndechekuti hana kuuya kwamambo Nyandoro akabva atora munhu akamanisa kukanzuru. Toda mbudzi yedu wanyorera. Sabhuku ngaazive izvozvo. Ngaazive izvozvo. Vabva toda imbonzwai. Papo toda mbudzi. Chero kwakumbira sei toda mbudzi. Terera uri Sabhuku wangu ndoda mbudzi. Mireka edari wati? Andirambe. Terera ndoda mbudzi. Ipapo zvapera. Ndopane mhosva yakuenda kubatirewo. Kwese ukaona kana chawakachikwanda sei. Asi mhosva yako ndeyekuenda kuPetrisi. Chitadza kuya kwaNyandoro. Ndo mhosva yako ipapo tapedza. Andirambe. Ndakafungidzira kuti kupa kune ziso renyu. Ziso renyu ndo raifanirwa kunge richiti ziso ndiwe. Ziso ndiwe. Wachinzwa? Ndizvo mambo. Ndakafungidzira kuti ini ndiri ziso raJinya ndiye ziso ramambo tichitera protocol yo. Ndakamuzivisa. Paita munhu watisiri kunzwisisa. Medu zvatinoita tenchiti kansela vane pavanotonga mambo vane pavanotonga. Jinya ndakamuzivisa. Kansela ndakamuzivisa. Jinya kana mutozodzoka kwandiri hana kudzoka. Kansela vacho kudzoka kwavakaita ndati vakandiendesa kukansela. Ndo vakandipa gwahedho yekuti enda kukansela nenyaya iyi. Saka mhosva yangu handiramba hangu nekuti mari nyatsokupa mhosva yako kugutsikana nayo. Iwewe waenda pana Jinya. Jinya ndobva ati vanhu ngavaite sei? Ndobva waona vanhu vachera nditi. Jinya akati ndichavaona nekuuya. Ndati vaenda kuna Jinya. Iwo wakazoenda kukanzuru. Before waenda kwa Jinya here wakatanga waenda kupi? Ndakatanga ndaenda kuna mambo. Kuna mambo. Ndazivisa mambo. Mambo akangoti ndichavaona nekuuya asi isati tendere kuti vanhu vamaine munhu. Mubvunzo wangu uri kuti imimi mabva kuona mambo
mambo vakanchaona nekuya kuno asi makazoona pa 3 days paita sei pakutamba patsa upindirai wangu ndikubatire muzvenyu imi makazoona pakutoiswa pakutoiswa fenzi ndizvo no hapana kuiswa fenzi makazoona pakushandwa ndi in 3 days time ndizvozvo asi murume uyu akaenda kuna Jinya asati akushanda here akaenda kuna Jinya inini ndine mubvunzo wandava kubvunza iwei wako uyu musiye dari munzwisai ndobvunza murume uyu ndizvoka sabu maudza mambo wenyu Jinya ndizvoka kuti vanhu vaya musha mangu Jinya kandichaona nekuuya imimi ndobva mamuudza kuti mambo wangu ndi Jinya ndizvoka ndobva yaenda kwandi pakaita mazuva mangani vamazoona pakushandwa kana paakaenda handizive kuti pakati kwamazuva mangani kuona pakushandwa imimi kuona kwenyu ndambonzotoitawo zve 3 days apo mushure murambira pakaita dzinenge 2 weeks chete pakangoita 2 weeks nekuti uyu murume uyu paakauya mumusha takangoita dzinenge 2 weeks akatotaura kuti ndaakuuya kuzoshanda imimi ndobva mazosimuka ipapo ndobva maenda kuBeatrice chakazoita kuti ndisimuke kuenda kuBeatrice ndechekuti uyu akatofona kuti ndaakuuya haana ngouya chete akatofona ari kuharira kuti taakuuya ndopandakatoona kuti zvaakuuya regedza ndiudze kansela right Jinya mama mudza karandisi ini ndiri kuti ukanzi wakuuya imimi maifana kuuya kwamambo nekuti jinda ramambo Nyandoro iwo ngochitiwo Jinya ndimambo Nyandoro kondiye pamwe tikona kuita zvakasiyana mamuchiti jinda ramambo here kana kuti ndimambo Nyandoro amira azvipindurire Jinya ndaiti ndihedman ipapo saka headman wapari penoenda panani bvunza izvo alright sabhuku kubva kwayani kukanzuri yapinda pano kansel tinoshanda nayo iwo hauna kutedza protocol yako iwo hauna kutedza protocol iwe unobuda panze wanzwa unobuda panze itse tiri kuti isusu iwewe wakajamba mambo sei usina kuya kwamambo pamusoro ndikwatorenda ipapo ava basabhuti wavo vapamhosva mambo achigadza Jinya kutsunga vakasiya todha kutsunga wamunopa zvichemo zvemunhu mukatigadza dzinda ndiJinya imi hamuna simba rekusumuka kuti bakutsunga muchakambauza Jinya ndazomudza saka ziso ramambo kutsungwa ko ndiJinya usavaitirwa zvimo otakura Jinya kuna mambo sabhuku semunhu anoitwa nemusha wake akaona kuti pane zvaitika uyu ndobva atodza munhu futi kansela dhani kuti audzani mambo mambo ndinogona kunge nditore mhosva yangu mhosva yangu ine handirambe seiyamundipa asi ndaida kubvunza kuti sabhuku ari munomu ese abvawo kunhasi angachiziva kuti izvo Jinya ane simba range rakasvika parange rakasvika ratiri kutaura nhasi uno vangangogona nekutaura nekuti izvozvizvi Jinya akasvika kana kuti pauda kutondiomberesa chai ndikati inini baba mira baba mutaura pamusoro idare pamusoro yemambo Nyandoro ndoda kumbokushenesera muzvungu kuti murume uyu procedure yaakateera iri right uyu anomangara kuna headman ndiye anovatungamirira kupi ikoko headman ndiye anosumudza nyaya yoisa kuna mambo middleman uyu ndiye akakonzeresa mapedza kutaura ndiri kuti inini uyu akatoona kuti pane zvaitika ndobva ati chirega ndiudze kansela musabatsiye ipapo headman audzwa ndobva vanhu vakati ndakutoya Jinya but uyu akaona kuti pane zvaitika panapa tisina kubvumirana asi procedure yakateerwa nemurume uyu ndiheadman akatadza kukoshesa mambo zvechokwadi maybe anzwisana nevanhu ngotaurai ndara mirai mbozokwendi yangu ndokuti sabhuku pawakaona kuti ndinoda kuti ndizikuwa muri mambo kuti imimi zvamakanogadza Jinya hamuna kumuti imimiwo masabhuku ndoda kuti ndinyatsodzwa kubva nasi
kuti headman kana iwewe headman asina kukufadza, tora nyaya yako iwe direct kupi kuna mambo. Andinoona manje. Saka uya akatoona kuti plus zvandaona manje Jinya aidya. Even kanzara wacho tikada kumuvheta ine munoziva aidya asingade kuti kunzi kutsuka ndekwanyandoro. Saka vaita zvekuita sei zvekutenderera vachitenderera murume upi ava vachitoa chisimba chatoda kungotaura hama yemunhu ndechekuti pamakaona inini musi wakava noita dare rekutanga kunzwisisa kuti tichauzamai makaona noise yakaitika makazvibvunza futi ndisati ndatanga handi ndinyatsonogara pasi tinyatsopedzerana nevanhu ava vanhu vanoda zveshuwa havarambe development wozimai kana yauya makaisa here zvakuchavabatsira pavillage ipapo kana mucommunity imomo chabatsira nechakati chakupai chakati chichata chakati chakati vasati vati aiwa vekumaina atetese hati vari handinoona mai makavapa here kuti ininiwoni pakuita zvakati apo ndichaita zvakati ndichaita zvakati ndichamipulewo vanavo vemupi vemucommunity vachaishandawo papi pamaina makazvitaurewo here zvese ya ipapo takatombopa kurukura tichiti mabasa anovhurika mucommunity. Ndofunga nyaya yemabasa ndo yatakasimbisana kuti aya mabasa aita sei auyewo kunzvimbo. Inyaya iyi tingaswerere mazvinzwa baba yenhasi tokupa mumukana zvakare mudzokere mumusha wenyu 6 wecommunity muva 5 ne10 andiri pakati pe10 na 5 monita restart again muzvinzwa here baba dai reka dare rinzwe ndinozvinzwa monota restart musha kana musina kutenderana nazvo isu tozvitambira zvakadaro kana matenderana nazvo akagona kuti mukana munotapira sabhuku isusu tinomuda kuti aite investment mumusha asi chimbonowirirana naye iwewo uoneke usatume mukoma wako ari fast uyoyo bcause uya nesuwo taitori nemhosva neitofunga kuti akatooma musoro sewe handiti Jinya wako wakapa mari musungise nemapurisa ako wanzwa ukunzwa here Jinya tamubvisa chienda norira nemusha kana orira nemusha makapedzerana unozoya naye kuno tomuchenura kana mawirirana saka kuwirirana kwenyu tinokuonei nekuya kuno akatsadzoka hatizosati hamuna kuwirirana isusu hatiri kuona munhu kuofisi kwedu kunoku kana usangorira nemusha saka I think iyi inenge yapera ameno tatadza kuitaura rudati taura asi haisi nyaya yekuti munoti basa chete pane mabenefits anofana kupiwa vagari ndonhamburamba nevabereki iyoyo mukandourira ipapo nevabereki aizei munowirirana musati basa ragara rinenge riri asi wiriranai kumaineiwezibheseji wiriranai ipapo saka tapedzerana imi shamwari akapusa akangwara chero akapiwa malofu echingwa ezilongu vangofara ndovaridzive musha kunoku vanozouya tongedza chidzindo musha wafara ndondovaridzive nzvimbo apo manzwa vakaramba chero achida kuvapa mabhazi isusu nemabhazi ake musha wakaramba mabhazi akati matambiri saka tiri kuti vatendai muzanenhamo chiendai munogara pasi nemusha mowirirana ameno muine chekutaura here pamberi pedare ndiri kupanzwa zvangu ameno ini nhangu handisi munhu akaona tofunga kana nguva zhinji ichitaura nasabhuku wangu kuti sabhuku wangu kana pandakati ndakutoya pandakatofona ndaitoti ndikutoudzawo sabhuku wangu kuti ndavita sei mwana wenyu ndaakuna saka ndiri kuti sunungukaiwo zvenyu vanhu vecommunity kana kutondiudza izvozvo aiwa anosununguka ndiwo usingaoneke mumusha mevanhu zvinzwa here haasi kukumbira
vagara dondo ravo rekufudzira mombe havane nazvo ava idondo ravo. Iwe ndonoziva kuti pakakoshei. Andi mukunzwa chienda unogara pasi nevanhu musi wechina ndinenge ndiriko woonekawo kana matadza pamatadza ida kuti tikubatsirewo kutaura tokubatsira china tetiriko ikoko machinzwa. Kana uita basa rera usatumire nhume dzese dzedziya nekuti anoziva bhizinesi ndiwe veugama onesese havakwanisi kutaura sabhuku wako ari kuko sabhuku. Aiwa pana sabhuku munina mukoma wake we anochidziri sabhuku macheke uyo mune maviri here kana matatu amautaura kare. Makanzi mabvunzo neremunogonga macho kwake zvitani anotambira dzenga vautendai mosimuka munozama jinya musungisei sekureva kwamaita kuti muda kumubatisa uyu aiwa musiyei uyu aiwa handina nyaya nawo iwewo toda mbudzi yedu kuno ndo mhaka yatomutoka nazvemapurisa mubvise hana chaanoziva kana muine kuti moda shoko rinobva kwamambo munoya tokupai musiyei uyu ndewedu tomuranga tega ndizvo. Ndafara nekutongoziva ndaitokutsvaga izvoshuwa kana zvitoita china ndoto yandakaitakura zvino mambo ndinotenda zvikuru nekutaura kwenyu. Ndichatotaura nemusha asi handina chandichataura nevava kana chatinowirirana nekuti honai kuti izvo nhasi unoona ndatopinda mumoto kare nenyaya yekuti ndatobvisa mbudzi nenyaya yezvinhu zvavangasina kufanira sabhuku. Kana paina sabhuku watakutotirasa sofa mutsunga ndiwe pakatenderera mari apo but hauna kana chawakabata saka zvaita zvakatonaka takutokutembawo ochinzwa saka usarwadziwe situation iyo yatoita kuti utoone kuti wakachena maoko ako ndizvo. Saka ava utaure nava asi kana wati wautade kusabhuka utaure navo aiwa anosviba maoko usabate kana usina hauna ndizvo. Kana usina taura pemberi pedaro kuti ndawanda mbudzi ndizvo ka mbudzi ndange ndisina sekunge ndapiwa mhosva chiregedza kundipa mbudzi yacho asi cheno unotaura na ndizvo. Kana wati wauri kutaura naye hausiri sabhuku ndinonotaura navo nemusha nekomiti nemapurisa amambo imsimuka ivi munotaura nayo machinzwa munotaura nayo murume uyu zvamuchawirirana zvatinoda outcome yei ndatinoda kunza. Aiwa tataura kuti haana taurai mirai taurai ndatirikojekesa pamambo tibate panzvimbo zvakanaka ivakuru vedu vamuzanenamo vakabata mishani vechitendai kuti pavachagara pasi nevhechitende aiwa ndapataura wandizvo ndati nini muzanenamo chienda unogara pasi nemusha village 5 nevillage 10 zvamawirirana ndo zvatinoda kuno ndizvo. Ndimi yokuteni kai msabhuku munhu wenyu sabhuku wako wamawacha mwana waona akosha munogara pasi sikuti mashopsa watekerechera vanhu vadya nenzara ndotanga kuti vabraiba kwacho watakure nemota wasiya kutsunga uko wasiya munzira ndokuti uhwine chinotoda kuti uhwine ndizvo ka asi takamunyorera masamoni mangana asingauyi wane simuka kusabhuku wane mhaka yedu pana timbopedza naye isusu iye tapedza inotaura tekapedza masamoni edu mozotaura iwewe masamoni edu akauya mangani sanyebere dare tipatanga kuchenesa nhasi kana chikumbareka kukumbirira usati tiwatanga kuona nhasi samoni. Ndatonzwa muchidaro mambo wangu kuti pane mamwe akambouya asi haana kusvika hapo kwandiri. Taureba ni masama atakaseva kwamuri itu
because aya vakasiyana here vakasiyana mani avakasiyana avamuzani namasi Haisiro Rhinotek. Rhinotek ndone 6 months amo Pane Rhinotek neRhinotek. Ayo. Amzane namo. Rice man. Rice mine avanonzi rice Rhinotek yana mulambo Yana mulambo. yana mkomagara Taure. We Mambo. mukuru iwe Yeo. ndokuda samari. Sure. Kose kana ndauya paunongodhakwa ndakukuti ndichikubvunza ndikwakadhakwa. Aiwa, chiripo yoti. Uyu akachena. Uyu kauyu akachena ndau indau. Akada kufanana pausu. Uyu akachena. Shamwari. Chimiri inzwa. Ula kupinda munharaunda yevanhu. Chimirira vanhu vako musha kana vapedza nyaya dzavo pano wovatakura uchitaura navo ndototanga kutowirira navo ikoko. Wachinzwa? Ndanga ndine kachikumbiro hangu mambo kadidika amene pamwe mungagona kundinzwa. Zvinoitika pamaini kuwana vanhu vanoziva basa ravari kuita izvozvo vanonetsa. Uchirerei? Ndiri kureva kuti pane vanhu vandinawo vari kushanda izvozvo. Ndinoda kunyanya kuteerera siterei. Ndichaita nguva yekuti ndichauya ndichigara nemusha. Ava vanhu ava vanobva panzvimbo. Kureva kuti ndinenge ndisisina vanhu vanogona basa iroro kuzovatsvaga kuvaunganidza. Ukureva kuti chii nyaya yako? Jekesa nyaya tinzwa. Ndaikumbirawo kuti wari kushanda wapfuurirawo kumberi tichigadzirisana nemusha. Ndochikumbiro changu. Ndiri kuona kunge panogona kuzoita. Iwewe ndiwe wakutofumura zvakawanda zvanga dziri pfungwa dzevanhu. Zvinzwa? Naizvo. Utofumura wega wovhumuka wagara wotadzizvo. Vanhu autombozviziva changoti nemutaurirana nevanhu. Kana kuitirana nevanhu ava ka sunga jinya amboenda mukati vanofara mire bai. Vambomira vari papo pavari pari nhasi. Papo. Ndakaenda navo zvotaendera mberi. Aya manzo chimo chataura. Icho chimo ichocho. Ndizvo zvavanongoita zvekuti. Aiwa manga musina kuya kuna ndiye nhasi tamuchedza tamugaritsa pamuranda wedu. Tiri kuti isusu inzwai kasikana. Inzwai tamunaka. Ayo. Watu wakajiko yona ngombe ukapeta ngombe kubatisa na ndini yete sasa. Chizaba ni na Judy pamsori mambo. Autora pamsori. Na iwe Judy makameta ngombe ndini. Makata ngombe zikaenda ku satakamboona zichifura kuona. Mugano mu4 ndakutora munhu apinde 3 yangu. Ndakutora. Makameta ngombe. Makameta ngombe. Nzwai, terai. Ini ndinopedza nyaya yemurume uyu. Ndizoka. Ndopedza nyaya yemurume uyu. Saka dzimwe dzamuda kupinda dzina basa idzodzo. Anditika. Ya imi masikana. Murume uyu ka. Endai mutaura nachero utanga panzapa. Kana mazviramba. Kana mazvibvuma. Mutsati hasha dzekumashure. Munhu angakuovaredha inini ndijinya achiti ndiri mambo. Anova mbavha yadzingwa nhasi. Ndizvo. Saka paipapo mumuregerere uyu. Asi pamunda penyu nemutaura natipinde baba. Asi dzimwe dzese dzemaimotion nenesiya yakadaro. Endai mutaura zvepamunda penyu nemunhu. Sabu. Taure. Ndandira kudzoka yangu zvishoma. Inini mataura amaita ndaanzwisisa. Ndikuti akutokumbira vamwe vekwedu vaizvitei. Kuti hatisati tataura nemurume uyu tikagonana naye. Izvozvo. Kuti tikatoti tapaturana. Tinani kuzodzoka kwamuri mambo takazokurukura asi hatakuirana. Saka pane izvozvo zvakamutere kuti matenda inotaura. Mumbere maoko uyu. Mira ayo, mira. Taura iwe sabhuku 5. Comment yako. Ndakaenda simugara rumenya nditone mubvunzo kuti zvinhu zvaakutaura apa ndangitengenda simugara usina kubvunza kuti zvino zvatati tinotaurirana mamutendere here kuti ofanoita tichitaurirana kana kuti onomira izvozvi paatobvunza kwamuri kuti pane pamwe panenge tosara pachiti tichabuda tisina kuziva
tiri kuti isusu shamwari totanga izvozvi inotaura vanhu vako wiriranai zvinzwa izvozvi so taura navo vanhu havana kumbokuramba asi weweka kuzomhanya kumusoro vakuramba dai vakaramba vachivanyengeredza dai vakabvuma saka tiri kuti chisumukai zvenyu taura nevanhu vakomana sabhuku ita semurume achangodzinga vanhu nhasi vachongovana vako vese ivava handizve ndizo sabhuku usaite kuti akunge inonzi moiti shona yekuita yekuita shungu dzeuza yekudambura mureshi taurana naye iye nhasi abvuma kuwarirazi pamusha ava ndo vanhu vakakosha nemusha vesa isu kuno kwahatina basa munza here kuno kwamotomhanya pakati kumusoro hatina basa isusu ivava ndovemusha sabhuku kutene vanhu vake ivava ndovekumusha simukai munotengerana madrinks panzi